Dzichiwe mudye kani. Ndochiya mudye zoti unobika zvinonaka iwo. Asi kana wabika futi zvinoshata kudya wega. Unobika zvinhu zvinoshata kudya wega. Mire tengeta namata. So ungoti kana mata unga zvinobva zvinonaka kana wabika zvinoshata. Ngatongonamatei kanishoma. Tuzine namata. Okay. Mwari baba wamasimba wose tokutenda ine rudo nenyasha netsitsi. Amatichengeta nadzo Jehovha. Kukwira kwamaita nesu, kugara kwamunoita nesu. Mutichengetedze kusvika narini narini Jehovha. Naicho chikafu chamatipa tinotenda Jehovha. Mutikombore kusvika narini narini, mutiwedzerewo patinoshaya baba. Nemushiwo kwakanaka nechiunongoni, mutipa chikafu chinovaka muviri, chikafu chakanaka. Ameno vanozobika kuti vanozvifambisa sei. Naizvo tinotenda. Ivai nesu kusvika narini narini neusingaperi. Amen. Amen. Why are you running? Why are you running?